Hello guys, welcome back to my channel. Bringing you another video. This is your boy Mr. Nose. So can I first time I go here panel, please subscribe, like, comment, share. So enjoy the video. May God bless you. Peace. Unaumira mwisho inda subira na kumbo nenyaya iyi ndashaya mari ndashaya makusini 200 USD. haleluya, amen. saka wanga uchipopotera mudzimai apa kuti zviite sei? Mari ikashaikwa topopoterana here? Ndikufunza ndo vakandibira, ndikufunza ndogara nembavamba aizvi. haleluya. Musapopotera vakadzi navakadzi, musapopoterawo varume Labafazi lingathetisa amadoda. mazvinzwa ka? Varume musapopotera vakadzi venyu vamakapiwa nani? naMwari. Imiwo vakadzi musapopotera varume venyu vamakapiwa nani? Amadodelani kwangumlimu. Kana dambudziko rikauya semhuri, Nxa kungaba lodubo njengemuntu. zviri kunzwika ka? Kana dambudziko rikauya sechi? Nxa udubo lungaba khona emulini. Uzinzwa ka? Tata hatidi chi? Tidi kupopoterana. Zvasvika ka? Good. Haleluya. Tinotaurirana mune zvakadini? Zvakanaka. Handitika? Tichionesana mune zvakanaka, kwete kuti mumwe wako anoswera. Izvozvi muri kuziva kuti mukadzi wenyu ari kupiso? ndisuziva. Atomhanya kunogara pazuva kuti pamwe angangobatsirwa, haasi kutozivawo kuti maenda kuchechi. Ari kuti baba vaye vakadzoka futi kubhawa nhasika. Wakarara kubhawa kai vanditi? Bongo. Haleluya. Because munhu anopinda mumba na3 kurara kubhawa kau. Tingati arara kumba here? Hai. Haleluya. Hai hama yangu, iyo mari yezvidhinha ubva waitirei kudzungu naye kudai izvo? Unoita zvekutsika zvidhinha handiti? Bongo. Wadii wachengeta bichana ko paunozobatawo 3000 yakamira sei? Tinokuona here? Vamwe vanhu panapa muri kunyimwa mari naMwari nekuti hunhu hwenyu hausati hwachinja. Mapanzwisisa ka? Pfungwa dzenyu hasati dzadini? Dzachinja maringe nezvamunoda kunoita nemari ipi iyoyo. Ndosaka muri kunyimwa chi? Vamwe vanhu panapa muri kushaya growth mumabhizinesi yenyu nekuti ndangariro dzenyu kana growth yauya hasati dzachinja. Ndangariro yako ngaichinje, ingqondo zakho kazinje, ndokuti Mwari akupe growth. ikuthi umlimi akunike growth. Wakangotengesawo apa kubva wabata 700 ndoya waita dzungu naye kudai so 700 kaya wakabata apa Ndizvo muna waMwari. Waita dzungu rakadaro so. Mukadzi haana kuba mari. Handikutora kuti une bhabharasi kutadza kumira so. Icho wadi. Mukadzi haana kuba chi? Mari. Haana kuba mari ba. Ndada kuvunza kuti apa ndikuziva kuti yakafamba sei. Pawakabuda uchifamba nepamukoto waienda kupa, wakabuda mubhawa uchifamba nemukoto so waienda kupa? Handii musikana wana ndabuda naye mubhawa. Good. Zvawataura izvozvo munhu iye ndiye akakurova chi? Handi wakasvika ukabatwa kudai so, ukapinzwa mumahuku, kubatwa kumashure uku so. Icho wadi. Kandopa waisechwa kapa wakabatwa kudai so. Handi yanga iri muhomwe kubheki? Bongo. Ndopa wakasechwa ipapo hapo.